So my teacher is not feeling well and she has been admitted in hospital. Let me just read what she posted. And good morning, family. To those who are looking for me, I've been admitted since yesterday. Yesterday, I went to the doctor and she said I have a headache. They took my BP and found that it is very high. Immediately, before they admitted me, guess it's overworking, so anything to do with work, spa booking, get in touch with therapist Felicia on WhatsApp. Mbavaisa number dzavo. Tingati shuwa wakagoisa bhora here. Ndikuona pamwe tinozongonzwa pamberi apo kuti Shumba Mudiki ari mudumbu is actually baking in the oven. I don't know what you guys think, but ndofunga kunge maishumba ndofunga December uyuyu vanenge vakaita something nashumba chinoita kuti mwana aveko. I'm very excited kana zvirizvo, as a lot of people are just saying kuti inhumbu here maishumba, inhumbu here maishumba vari kungosekawo havasati vatiudza, but pamberi apo we might find out kuti my teacher is pregnant. Amen. And I'm just excited though. I feel like she didn't have time as well to rest. From December, my teacher was just busy cotizaring. December, yes, January. But January, my teacher was kumusha vachingoita makoti duties. So I think she didn't find enough rest since vango tange kuita zvekurorwa. I think it was on the 4th of December. Havanombobvira vazorora. Pane vamwe vari kuti hanzi it's BBL. I don't know. Muri kuonawo sei, because last week maititi vaibvunza nezveliposuction. Tingati vakatobhuka vakatoita zvese vakatove shuwa veduwe handizivi hangu, because posture yavakarara nayo ndo inoitwa nevanhu vanenge vabva kunoitwa maBBL, because you're not supposed to even sit. Unofanira kupora, haufaniri because shape ichiri kufomeka ichiri kuita sei. Ndakangamwa zvangu kuti vanoti for how long? I think it's 2 weeks uchirara nedumbu, if I'm not mistaken. Let me just read post iri pana panzi maititi vari kunyepa kuti BP yakakwira saka vakaadmitwa kuhospital. Izvo kunyepa vakanoiswa magaro nekachiuno kutedzera madambosa. Veduwe vamuwanisoka handizivi kuti vanenge vada kuti vanhu vaite seiko veduwe. Anyway, but I don't think so kuti iBBL. Zvimwe I think vanhu vanozowanzawo nemarariro pamwe. It looks like that, but I don't really think it's BBL. Anyway, get well soon, my titi. We want you back. We want you to continue kuti vakontinue nebasa ravo. Ukaona murato kuti panapa mwana ndiye achaita take over mabookings zvese, ndipo unonyatsona kuti aiwa sure she is sick. My titi is a very strong person. I think vanorwarawo here and there, but she's not somebody who's always sick. Vanoenda kubasa almost every day. She's a hard-working person. I think kuti zvirwere zvinotovatadza kuvabata because of the way she's very active. She exercises a lot. Munhu wayo wekuti anonyatsooneka kuti haana nungo. She is somebody who works. Haminoti semudresi ndovaimboti yeye ane nungo dzekusabikira murumba anoita sei. But takaona maititi vachita makoti duties vachinatsoratidza kuti she can work. She's somebody who can be a good wife. She's somebody who can actually do my daily duties anoitwa nemukadzi. Chete mazuva ano kushanda kwasiyana ka, kutoshanda mari koko kushanda kuhombe chaiko chaiko, kufunga kunza mari mumba zvasiyana nanamai vedu kudhara kavaingonzi garai pasi mozoita sei. But now isusu we are supposed to contribute. The life difficult, so murume ione kusaidi ione kusaidi zvingodaro muchiita income yenyu kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka zvida, although mari yemukadzi zvayo haizonyanyomanage stereki kuzoti mari zvekungoti uite yako mari, it's the best. And my teacher unyatsoona kuti she is trying by all means kuvaka musha nekushanda mari. Let me know in the comment section what are your thoughts. So subscriber, please make sure that you subscribe, and see you in my next video.